have sinned against heaven before thee, and I'm not worthy to be called your son. But as one of the hired servants, so he arose, he came to his father. But when he was yet great way off, his father saw him, had compassion, and ran, fell on his neck, and kissed him. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Verse 17, he came to himself. Akadzoka mudangariro dzake. Ndobva afunga kuti kumba baba vangu kune zvokudya nevaranda vanodya. That's a good thing. Akadzoka kumba. But chamudriver to come back home. Asi kuda baba ati kumba kwababa kune zvakati nezvakati nezvakati. I know. Tese tinogona kunge takauya kuna Mwari with different reasons. Chakanaka kuuya. But pane danger. Chinokudriver kuuya. Don't you know keep on that? Why? Because of the way of the basa, Maraka Pabasa, I will not be drive to love God. Because why is that solution, not the relationship? So, now we are part of the minister, but sort of the portion between the not the relationship. So, we are not in common in Baka, the Gakum, but in Tarka, we have a bad and sanity to the same one. Yet, one, Tarks have not been so one, and don't worry, my partner, one of our Tarks are the same night. So, I need a poor mindset. Why? Bible that he came to himself. Kunamatamari. It's not about your mind. Your mind must be renewed by the way, Romans 12:2. Which means you must be driven by the Spirit of God in you. So mind yako pachayo iri raw. Jabuti unamata semafungiro ako, which is wrong. Anunamatwa semfungwa yake, knowing the mind of God. So baru zoka unababa. Is using his own mind to judge any attack. So the way Yanda treat Wanayo, when the mother is Mosha White Tanya, I'll tell them with Ashwa Yanga, or Major Compare 6 months, judgment will be what the major street. Nyayako, you don't tell what your judgment. Why? Because we other things are Ijojo, Jokupa Mtongo, you are not the days of Mabu Paramosha. So there are times you have to mind your moon. Can I own up to Adam Namatamai? I don't want to pull with different reasons. But Jacob Yom Zikanoa to Kabuna Baba is to know the mind of the Father. Bible that Baba Baba Kamuna to your far off, which means the mind of the Father, Yanga Shikumuda, Baba was soon the Sajin Baba, another Gatan Sabrot. So Baruzoka, Arikuri, Baba Kamuna, Baba Ram, Baba Kamaya. There is a reason for the Father to run. Why? Because elder brother, was not happy. He was not happy. Then came the word of Christ to name my elder brothers. My elder brothers, who are the kind of people who are right. So the prodigal son, but Baba Baba Muna, that was not the mind of the elder brother. There was no need for the father to run. The boy is coming anyway. But you Baba Baba Muna, he knows to do an unjudgment. What in the Utawakuna Matamari, especially this time in social media? We shall now attack each other, but let's Baba Harari, in social media, will be too much. And I spoke for one, I said, But when you have standards, so the brother of Sanbaru, so the Kumba,
ane enemy yembamba kwete panze wekuwe wabaregele achizoka bati wembamba hajuta hapide mba unatona kukufa kunyika kuna kuna kenta east and kuna na mountains na uti sometimes your enemy is in the house ukamfa uchi uwa nende mbachi ito mbachi nende mziri waneo aumwe nye ipanze nende kure so attack to the body of Christ is always inside. Yes. So where's that? Tendo ka wesa tamna matangara. Beware of the elder brother. Why elder brother? I told you information ikura na makoya ama ilikure. Ah anakubale tsitsika na kutera. That's why baba baba kuda kwanza kutaura naye. Kusapo kwa santa no ndira chimwana. Akaenda kure, akadzoka pamba, akapinda mumba. The elder brother anakuenda kure, but mumba apinde na baba wivira. Baba kuda kwanza akatoti achiti but in the way power. So if they are not the mind of the Father, information you got, but they are always in the church and not in the His presence. Amen. Don't take us people here or go to the church because I could be in the church and I would not matter to you. Yes, true. Somewhere I would be in the church, I am more dangerous because I don't matter to be in the church. The character will show, matter rather than the Buddha, who will go to church, but I also would not matter. So baba kuda mumba chitaura naye akaisha report yekuti mwana wenyu ndokubitira zvakanaka but aida ramane zvishere aita zvakati zvakati kana auna information yese iri hama yako seusina kugatikana unotsvaga because aizhinzwa maramira aita muwake but anokubatikana kuti akunotura mina wako akati ndichagara pano dhera anouya ndakakuripotera zvako karipotera ari kudiwa namwari yawasting your time. He was dead, now he's alive. So sometimes the mind of God in the end of the day, and it's existing. But in the mind of the elder brother, who has started with this issue, why? Because you have a woman, you have a woman, you have a woman, you have a woman, you have a ukavengwa muchechi unonetseka kuti hakuve uchitoti kwanda uye no last bastop no night ndokono kuchechi kakunopinda vanhu kupinde kirosi anoziva kuchechi unotonyeyewa munhu kakunopinda vanhu kwamuchechi. So zvimwe zvinhu zvawakatarisira uchibva kunyika ndatende kwandauya kuchechi kuchechi hakusi kudenga wakainda mwari kwakafanira kuchikwatara vamwe vanonoka kupora vamwe vanokasika kupora chapanomuwo kuti arikutononoka bhatarimo ane mashoko haachakuudza ezeida kuda brother ziva kuti ndakadzoka kumba kwa baba kwete kwamukoma. Another church, another pastor is a brother, but the Father is only one. It is God. So kana wakaya kuzonamata mwari zvabrother kuti vanofunga sei vanoti kudi kana baba achikugamuchira why are you worried nemakomenti abrother mulaisi vanhu vasinga kude variko enda uzvichinje variko kana kunaitadza kuda mwari anamusinga kuzotiwewo. People hear me very much from my time is done. But message and then I always say more. Or we church, or we church. But you find that the challenge will be a win now. Yeah, I'm not able to be church. Tell us what's not our greatest life. Those are the elder brothers. Lariko, Jiriko. But in your obe, you submit panze, you know, be shit and I'm coma. Gara uri mumba. Baba, do you want to taura nae panze? Zinu inyaye wa nimu sila mwari. Vanhu varikuedza kukufa kuti ndoda kuratidza kuti ndiri right kumunhu asinga kude even uri right uri wrong aunoita right sei asinga kude ukagona kumunhu asinga kude haugone saka life vanhu vanoti zvaunoita zvese haugone uchasangana navo but hazvino kuti ndizvo kuti haugone havakude saka hazviiti kuti uvagone kana une vanokuapreciata nekukupapa zvinhu zvaunoita thank God for that. Spirit ya brother, ya elder brother, irimo society, irimo church. Focus yako, wakaya kuzona matamwari. Focus yako, mukama na baba. Mukoma anoti kuti, afasi pa baba mukoma ndipa baba. Akainda mwari, focus yake iri muna mwari. Anotsvaka zvevanhu, unobviswa focus yako muna mwari. Nokuti vanhu ende vanhu vanotaura zvavanofunga iright yavo ikodzero yavo vanhu vane nyaya dzavanokrieta dzausina kuita
nevamwe vasingakanganidzwa wakatoita dzake, especially mumatimes anaya social media. Unoburitsirwa imwe nyaya unozoona kuti namata vatongatonetsa. But I want to show you this. Mwari anokanganwa vana vakanganwa. Mwari ndiye anokanganira vana vakanganwa. Saka vanhu vakarimemba, haisi nyaya, nokuti kana Mwari akakanganwa, akasvikanganwa. Challenge yatiinayo ndeyekuti munoita sei kubvoka kumashure. Ukomana haana kutengwa nekwaifu dzanguruya. Pamba pao ndozvakapa baba kumhanya. That's the love of the father. Mwari anotida zvokuti zvinofunga vanhu ka people will be shocked. Asa chifeve chaiti love chakatororwa mujeriko chiri chifeve chakarorwa zvakadaro. Kana Mwari akuwanira nyasha, no matter vari against you vakawanda sei, keep worshiping God, keep trusting God. Pati akaitwa mumba akabuda akarodya akadzoka akadya futi pamba. Nyaya ndeipi? Akadzoka kuna baba kuti kuna mukoma. Your focus must be on him. God bless you. Vari vakuitire nyasha, vari vakuitire. Thank you so much.